assemblies. Munwamari, what do you say? Welcome back. Good to be back. And the Magakula down, like you are really chill day. Okay, I'm looking important today. You are in the Because of the topic. Yes. I have a heart for Africa. But I know we are going to conquer. With DJ Eve, we started on a topic, the spirit of Cain. The spirit of Cain is a spirit that slanders a brother, that murders a brother, that does not want to see someone of your kind doing well. It kills that. And when you look spiritually, you discover that Africa is Cain. We are so much interested in bringing each other down. The stories that you see trending on social media has everything to do with someone's downfall, not their rising. We dwelt on a lot of issues, and I feel like before we exit from this topic, I should give some of the solutions on how you can actually move away from this spirit, because this spirit in our nika everywhere, even in the family setups. Munhu anogona kutoaccuse kuromba simply because they are doing well and everyone else is not doing well. When you do well, then everyone else must do well for us to feel like it's okay. Pakasimuka wani chete toda kusati ye asimukirei tingatonzwa kuda kumutsika nyamba itsika ya Mwari dzimwe nguva kuti anogona kusimudza wani wacho mugeneration menyu kuti atange a generation champions, but zvinhu zvatisinga accept kunyanya kuno kwedu kuno. So if you check, the first thing we must love ourselves as black people, as Africans. Kutogona kuzvigamuchira. You see, we complain a lot about racism from other foreign counterparts, Amadzedu, Rukanda, and all that. But isusu wacho atitodiwo kuva Africans. It's like you feel like you're a failure in your life, right? And then every time because I'm a failure, then someone comes and say you are a failure. Then you begin to complain that they called you a failure. But that's exactly what you believe about yourself. We hate being African. That's why when a fellow brother rises, you are like, you're an African, why are you rising? As Africans, we believe that we are inferior. We just hate it when they tell us that we're inferior. But that's what we believe without them telling us anything. That's why we don't want to see each other rising. It's not a problem. Kana munhu rumwe rukanda achita zvinhu zvinoshamisa, it's expected, right? But kana isusu takuita tega toda kuziva kuti indau roda kuita izvozvo. Do you know that even in our family setups, a giver in the family, most of the givers in families, they don't live long. They die before their time. Because pese paano tamanza rukoko rwake, pese paano mira nevamwe, anonza rukuonererwa, aroda kuzvita anazvo. Unozviziva here kuti givers in churches, they don't stay long in churches because they are elbowed out by other congregants. Ada kuonekwa na mfundisi.
wacho anouya kuzoti mubve pamunopindira muende kunovaka penyu, iyeye anotsikwa nemhaka yei ada kubva zvitanga anazvo serengo isusu tisiri vanhu. Isusu tinotomboita macharity work iwaya ekuenda kunopa vanhu vasina zvinhu, tounganidza zvishoma zvatiinazvo. Makomenzi anobva ikoko, hama dzake adzipedza here zvaarida kutozvita munhu anopa stereki, kuda kuonererwa, kuda kutsvaga malikes. When somebody gives in secret, they are accused of being stingy. When they give publicly, they are accused of kuonererwa. Why? They must not do anything because they are African. Ari kudaro tisu isusu. Saka chinofana kutanga kugona kuzvigamuchira nekuzvida isusu vacho. Do you know that wherever we go, the way they praise our presidents is not the way we praise our own. And the way we praise other nations' presidents is not how they praise their own. Why? Iyama yavo vanonzwa kuti akaitirei president. Chero Jesu muNazareth. Koma kupedza vanhu yangu sei. Akuna an African country that celebrates their own president the way they should. Muammar Gaddafi was not killed by foreigners. He was killed by his own brothers. Takasara tonzwa zvaaigona afa. Jesus Christ was not killed by the Romans. He was killed by his own brothers. They handed him over to the Romans. If you see a foreigner touching one of your own, no, they've not accessed that person on their own. A brother has handed over that person. That's the spirit of Cain. Mukanzwa kuti Joseph aku Egypt anadaega. He was handed over by Reuben and Judah. Somebody around has handed over. Ukaona munhu ane detail riri kutrenda pa social media. There is a brother within their inner circle. There is a sister who handed over the nudes, who handed over the charts. Something happened between or among the people who are close to that person. It is your own people that will destroy you. Why? It is a Cain spirit. They are not talking about let's go into the fields. You think they are a brother, but their intentions are to make sure that you don't see another day. Ndosaka uchiona kuti vazhinji vanhu vemuAfrica vanodya mari dzavo kazizizi. Munhu anotenga mota so agobvunza, asi makatenga mota? Akati aiwa haisi yangu, ndeyeshamwari. Akama ndipo ndinofanira kushandisa. Achitya kuudza vanhu kuti mota ndeyangu iyi. Adzoka futi kumusha, naimi mota iyi. Asi makatozotengeserana. Ayo, ndiri kuzama hangu kutenga, ndoda kuedza kuti andipe, but iri kudhura ndiikwanisa asikana. Ofara sara chifara anditadza anda zvamusheka iye iye agonzwa zvakanaka kuti ngavataure vachidaro, at least I have got peace. You don't want them to know this is what actually I've done. There are many people who have built houses and relatives don't know. Zvikazozikana zvoita sekunge angachizama kuedza kuti zvinhu zvake ega. No, anoziva kuti anozvifira izvozvo izvo. Saka tisati ita zvimwe zvinhu zvese, let's accept ourselves first. Most of the way we dress, the way we do things, zvine kakuratidza kuti we don't really love being us. Tinotonyara maybe kubvunza Mwari kuti Mwari ndiri kumbonyatsotsvagei kuno, makade kundisawo kune vamwe. You hate yourself first as an African. That's why when you see your brother who is an African, you can't love them. Saka zvinozoita sekunge wakavenga mumwe wako, but the truth is hauna kuvenga mumwe wako. You hate yourself. You don't like your own country. It's not the problems that you have seen in your country. It is that you don't like it first. Chinotanga patriotism of wanting or loving what you have. Unoziva here kuti mukadzi asingachadiwe hakuna chaanobika chinonaka.
unonzwa sauti yawanda kana kuti yashayika, nepamusana pekuti muridzi wesauti, muridzi wemuriwo haasi kugamuchirika. Ukada mudzimai wako ukamuda, uchaona kuti haana mamistakes akawanda uri kuona. Ukaona uchiona mamistakes akawandisa, hakusi kuita kwake mamistakes. Is the nature of your heart. That's so true. Currently. Ausataona kuti ukasada munhu kunyange matsengero ake anokusvota unongotsenga. Ukabuda kufara kwachona kunotobhazonyanyisa zvinhu zvake zvine apari kutofara chakati anobvaita zvoda kuti vanhu vaone sekunge we are okay when we are actually not. If you don't love the person, it's not what they are doing. Saka kana uchida kusolva, don't try to fix them, fix yourself. That's how you conquer the spirit of Cain. The other way of conquering the spirit of Cain is to stop lying to yourself. You may lie to everyone else, but be honest with yourself. Gona kutarisa weekend wozviudza kuti anondikunda. Pakumhanya radio musikana uyu akaoma, wogona kuzvigamuchira kuti ndozvo zviripo, Mwari vakamuropafadza kupfuura inini muarea iyi, and it's okay. Ini ndino area yangu iyi. Ini ndine area yangu iyi. Ukanotarisa Bible inototaura kuti Cain was a worker of the field. Kureva kuti he was an expert in that area. It's okay. Unotori nekwako futi kwaunotorira. Be satisfied nekwako. Right. Oregedza kunzwa kurwadziwa kuti inda uyu achigona izvi zvandisingagoni. Haungazogona zvese hausi Mwari. Saka gona kuva truthful to yourself. Kugona kuona vanhu vanoita zviri nani kukupfuura. And you are at peace with that. That's true. This one can speak more than I can. So let them speak. I will keep quiet. I think uya akataura tinobuda nemaresults ini ndakanyarara than kuti nditaurewo chete. Izvozvo zvinokubatsira kuona alright vamwe venyu munotamba nevanhu vakafunda. Kutamba chaiko kutowirirana, shamwari yako yakaita CIS, akaita chakati, akaita chakati, iwo wakaperera form 2. Kureva kuti according to the standards of this world, haufaniri kunge une mari kumupfuura, hazvibvumirwe. Ukaona waita mari kumupfuura, inyasha dzamwari dzakuloketa iwewe. Ukamuona aita mari kukupfuura, it's obvious. Ane investment yaakaita in academics inomutendera kuti adaro. Saka usazonzwa kurwadziwa sere kuti neshamwari yangu yasimuka, inini hapana zvandiri kuita. Uda kuita chi? Wakadzidza kupiwa. Gona kuunderstanda zvakaita relationship yenyu. Maybe wo kwenyu kwacho utori breadwinner. Vanhu vese maziso avo ari pauri kuti vanhu vadye kumusha ndiwe. Shamwari yako inototumirwa imwe mari nababa wayo vari kuAustralia. Makasiyana. Yako iri kudiwa kumusha uko. Saka hamugone kuita zvinhu nepesi yakafanana. Saka iwewe nawo hausi pasame level naye, uri pasame level nababa vake. Baba vake vanotumira hama dzavo mari sezvaunoita iwewe. Saka chirega kuzvikompea neuyu. Makatosiyana. Ukamuona zvitengera motikari yake yakanaka, celebrate naye with a very pure heart. Baba vako pavakanga vari kubhawa vachitema maticha nerekeni vari mwana mudiki vasingade kudzidza vachiwanika mumabhawa mundari munana fakoso mune chichi. Baba vauyu vanga vari kuchikoro. Ndobva life yatosiyana. Ndosaka uchiona kuti iwo wakatozita kubva kumusha uchiuya kuno kuHarare kuzotsvaka basa. Uyu akatenge angotori muno kare ndababa vake ndo vakabva kumusha vachiuya kuno. Makatosiyana. Isusu vamwe kuya kwatakaita kuHarare ndakaita revival daro ndio kele dedebeyanda ndinoenda chete kuHarare. Mweya inorambidza dzinza redu kuwanika muHarare. Kuti isusu we prayed our way here. And you are coming into a territory where there are people who already have conquered what you were praying for. They are already in there. So if they do well, it's expected. Uregedza kuitira godo vanhu vausina kana same level navo. Kushamaridzana nemunhu hazvinoti mafanana. Kana akanaka kukupfuura pameso chaipo zvaunoonawo, tenda.
Bishop. Yes, kuti auyu chibaba All right. uyu anotaridzika kudarika ini. Ende kumwe kwacho zvinongoonekawo futi kuti kana muchifamba muri tu vanhu vanowanzouya vanoda kutaura nani chiaccepta. Kana uchinzwa kuti hazvisi kuitira zvakanaka chirega kufamba naye. Unofambirei nevanhu vakakura kukupfuura iwe usingazodi kukupfuurwa kwacho. Godo rinobva pakuzvipfekera panzvimbo yaunoziva kuti hauqualify. Kana uri muimba ari kutongosimuka ukanzwa vanhu vachikuudza kuti unokunda japreza, ramba kukompewa nevanhu, because most of the times pauchazofunga kuti waako ucharatidzwa kuti hauko. And bitterness will rise. Why? Wakafurirwa nevanhu kuti you are now better. You are not. Saka vanhu vachaya vachikuudza kuti you are better than so so. And wauri kuti better than so so. Munhu waunototedzerawo kuti dai waisvika paari. Rambazve. Ramba. Vaudze kuti ndokwandototora manotsi. Paiva makaona ndakaparidza this way. Imharidzo yachipoera ndakatotorawo ndikaparidza. Ramba kukompeiwa navo. Bvuma kuti ava vanhu havakaenda kumberi ndisati ndasvikako. Wega muridzi. Saka zvinotangira pakugona kuva honest to yourself. Wava honest. Kana kukazoya munhu ada kukudeceiva achikuudza zvausiri unoramba ndaunoziva who you are. Dambudziko wagara unotozvinyeperawo wega futi muridzi. Zvokuti vanhu pavari kuuya kuzozadzisa zvawakatenda kare. Pakuzonosvika paground maresults dollar haasi kubuda now. What do you think now? You begin to think of bringing down those who are having results. Kuti tifanane. The Bible says by faith Cain gave a more acceptable sacrifice than Abel gave a more acceptable sacrifice than Cain, which means Abel akazviita nekutenda, Cain akazviita nekuteedzera. Saka ipa munogona kuita the same thing, but mumwe kana achiita by faith akamira muna Kristu, iwe uri kuita by kuteedzera wakamira yourself. Uone kubondera kwako. Alright. Iwewe alright. Kamunzenzerekero kawaita ndione ukaziva muri dzikuru dzawabura. Andini. Say uri worried kuti I'm not getting married, others are getting married. Yauzonoti azviita kuti uroro. Ukatoona iwe waroro kuti Mwari ngaakudzwe nyasha. Vandiregerera nekuti kwananga ndiri muupenyu dzandarudunura handi deserve. Wega unozviziva kuti inhumbu ngani dzawakabvisa. Unozviziva. Saka usei uda kuitira jealous munhu ane mwana. Hauzi kuti wanga uchita sei. Mwari atoburuka kudenga kwayazokupa mharidzo. Gona kuzvitenda wega kuti okay, kana zvakadai zvazoitika ndinotenda Mwari, but at this level, because of this life I have lived, I don't deserve A, B, C, D. Wega muridzi kuva honest. Uchiona kuti godo richatiza. Thank you. And your name is Toda Bishop Aish. Neiwayo tinongoti Aish. Hallelujah. Thank you so much. We're also live on Facebook. Go watch and share with someone. Kunoda kubata imuno Mwari. Church yepa phone inowanika pa 773-115-025. 773-115-025. My Tuesdays tonight youth service. You are all welcome. From 5 to 7, and then Thursdays we've got midweek services from 5 to 7 as well, and then on Saturdays we have got interdenominational prayers and deliverances from 1 o'clock to 3 o'clock, and then Sunday services we have got our normal Sunday services from 9 to 1 o'clock. We are found by New Fantasland opposite Eastgate, that is corner Robert Mugabe and Wayne Street, Muguta Gurure Harare, upstairs Cinema 4 Church in the City Gate Assemblies. Thank you. Thank you so much, Bishop Musa Kamisola.